Pamusoro idare, pamusoro imambo. Nyaya yangu yandakakwira kuno kudare renyu ndichitsigira chivanhu chedu chepasi nde yakadai, yakamira yakadai. Mugore ra2008 ndine vakwasha vaviri vanoti Mutede naMusenge. Mutede wakabisa mombe yake yeumai hwamai vangu inini vakandizvara pamwe chete naMukorera vaErnest. Mombe iyi yainge ichifudzwa iri kupurazi kwaMusengi, Musengezi. Zvakazoita kuti tizonoitora ikoko ndichiinda nemombe iyi ndiri ini mukomana mukuru mumhuri yaaMukorera yaErnest. Ndini dangwe ravo, ndini dangwe zvaRafaelas Mukorera Tsvatai. Ndini ndakapuwazve chinzvimbo semukomana mukuru chekuona nezve nhaka dzevabereki vangu. Saka ndakatora mombe iyi 2008, baba vangu vachiri vapenyu vangu vasvika. Ndakaiuya nayo ine imwe yayo, dziri mbiri, iyo yanga ine zamu. Ndobva ndaichengetesa kuna Charles Stanley Mukorera, anove ndiye munin'ina wangu, ndiyezve anonditevera. Inini handigari kunoku, ndogara kuMuzarabani. Saka na ndakaona kuti kunoku ndikwaingangadai ichichengetwa, ndingadai ndakaenda nayo kuMuzarabani kunochengeta mudanga mangu seni ndini mukomana mukuru. Asi ndakaona kuti aiwa, kure vamwe vangu havanozokwanisi kuti kana takuda kuita chikaranga vanozokwanisa kutadza kuuya. Saka ndakachengetesa mombe iyi, mombe idzi kuna Charles nguva yese kubva 2008 anga ainadzo achidzichengeta, achidzifudza. Gore ra2012 torova guva raamai vedu, takataura panyaya yemombe idzodzizvi kunana mbuya vari achingavapira iye chati kuti mombe dzamai tinadzo. Akaudzwa iye kuti iwewe nemukoma wako munozoona zvokuita kuno kuti mugozoitira vazukuru venyu chirango chinobayiwa mombe yeumai, tichivapa nyama vazukuru ava, vachizosara imwe inozenge ichive yemukaka. Ndobva ataura nyaya yekutiko kuteerera kwemombe, zvikanzi aiwaka, iwe uri kukama mukaka uchidya uchitengesa, saka ndopaunogona kuwana ikamuka mari uchidii, uchiteerera mombe. Ndobva nyaya yamira yakadaro. Ndobva tabva ikoko, ndokuuya ndokugara zvedu zvakanaka-naka, ndichipota ndichienda kupurazi kwake ndichinodziona. 2016 pafa mwana wake mukomana mukuru anonzi Ernest, ndakanga ndiriko, ndii ndakauya nebody yacho kusvika pamba pake. Ndobva taona mombe, baba vakanga varipo, vakanga vasati vafa. Ndokuona mombe dzai dziripo, tikati aiwa, mombe dzakachengeteka. Hatina kutaura nhau yekuti tiitire vazukuru ava madiro. Chakazondishamisa ndechekuti tagara tagara, baba vafa, ndakatoita kunzwa nemakuhwa, handina kutaurirwa naiye munhu wandakapa mombe kuti chichengeta munun'una. Kana taakuda kuzoita chikaranga kuva chikaranga chekuvana vazukuru vedu, wozonditaura, toya toita pamwe chete tiine hanzvadzi amai kwakaberekwa amai. Handina kuzviona zvinhu izvozvo, hazvina kuitwa, handina kuudzwa. Ndakatozoita kunzwa makuhwa nemuhanzvadzi yangu inonditevera, hanzvadzi yangu ndofunga ndiyechi5 kwabva kwandiri, anonzi Yesarudzai, akarohwa kwaMusengi. Ndiakazonditaurira kuti a ndamuti ko mombe dziri dzakadini, ndauya kuzogadzirisa nyaya yemwana wake. Ndiakazoti ko mombe dzakadini, zvikanzi bhudhi, hakuchisina mombe. Ndikati kumunogoti mombe hakuchisina nemhaka yei? Zvikanzi a dzakatoitirwa madiro, vanhu dzakatopera. Ndikati mogoita madiro ndisingazvizive nemhaka yei? Ko ini makadi kundiudza, ndini mukomana mukuru, mombe idzi dziri mumaoko angu, ndini munhu anofanira kunge makanditaurira takachidora ngatichiunganai. Kana taungana tochitanga kudaidza vazukuru vaya, tovaitira madira avo, toita zvikaranga zvinodiwa. Nokuti patinenge pachiitwa izvi panoitwa chikaranga chisingadiwe kuti mumwe werudzi, mumwe wemumba angeve asipo, kunyanyanyanye vanenge vakazvarwa namai ava, mai vangu vaTatai Silas. Hapana mwana anofanirwa kunge akasiyiwa kana kunge achisiyiwa panyaya dzatinenge tichibata, tichibatarira maererano nezvavo. Saka inini vakandisiya ndokurega kunditaurira, havana kana kundiudza. Ndazobvunza uyu, ndakazofonera munin'ina wangu. Munin'ina wangu unomufonera ndichiti kwaive mombe. Ndakasangana nemashoko pasina zvakare, akatanga kundituka pafoni. Ndikamuudza kuti koiwe zvawakundituka zvaifamba sei? Zvikanzi unopenga, waipfura vanhu muhondo, waiti zvinomira sei? Handizivi hondo dzaaitaura kuti dzanga dzakamirawo sei. Chandanga ndamutadzira handizivi kuti ndamutadzira chii. Ndobva ndatoona kuti panapa pamuka hondo. Ndobva ndanyarara, ndakabva ndakabva ndakata foni. Ndokuzoramba ndokubvunza zvehanzvadzi yangu, zvikanzi nehanzvadzi yangu, imimi takufonerai sekuru Vanhita, ndo kwakazvarwa mai vangu kwaVanhita. Ndobva ndafonera sekuru vangu Vanhita vaya, ndichivabvunza nenyaya yemombe kuti ko imimi sekuru makazvifambisa sei kuti munoita madiro emombe idzi? Handiti inini ndisipo, munoziva kuti ndini mukomana mukuru, ndini ndave baba iye zvino takamira panapa, hakuna mumwe mukuru kubva kunze kwangu. Vana vese ndini ndinenge toona zviri kuita, tichitaurirana, tichiwirirana mumatama nemunhu zvakangosiyana siyana. Sekuru vanondipindura vachiti akakuudza ndiani? Ndomubvunzo wavo kutanga. Ndikati sekuru, mukuti ndakaudzwa naniko? Dziriko here mombe? Zvikanzi aiwa, mombe takatodzipfudza kare kare. Ndikati mungadzipfudza sei ndisipo? Zvikanzi iwewe waudzwa nani? Ndikabva ndati ndakaudzwa naSarutare. Zvikanzi saka mombe ndakatopedza kudhara ndakazvipfudza. Ndikati ko vazukuru vacho vakanga varipo vese here vaiitwa madiro vaifanira kuitwa madiro aya? Zvikanzi vakanga varipo, vakanga vasipo ndevekwaMuchede. Ndikati vekwaMuchede sei musina kuvaudza? Ko hama yekwaMuchede yakanga iripo ndiani? Zvikanzi ava handivazivi. Ndikati hamavazivi shuwa sekuru? Hapana vana vekwaMuchede vakanga varipo, kana hama zvayo imwe chete yekwaMuchede yakaudzwa kuti takuita mombe iyaya, nokuti mombe yakabva kwaMuchede. Saka kana yoparadzwa vanofanira kunge vachiziviswa kuti vagozozivawo kuti zviri kufamba zvakaita sei muchivanhu, nokuti kuroorana kwakaroorana muchivanhu. Ndamira saizvozvo izvo, ndakabva ndanyarara ndichida kuti ndinyatso ndichifungidzira kuti munun'una wangu Charles Stanley achazonditaurira kuti mukoma takazogara pasi tikatadza kukubatai, tikaparadza mombe dzamai, tikagovana. Vakagovana mombe avo, dzimwe vakatengesa. Saka kuti vakatengesa mombe dzeumhaya ndozvakutaura. Dzimwe dzatokatengesa. Vanobata nyaya yenyu. Right, ndokubva ndati inini kwavo dzimungati mumwe, dzimwe makauraya, dzimwe makatengesa, ko ininiwo imimi makagovana, ko inini ndichaore chidimbu chemombe dzamai vangu, chenhaka yamai vangu, imimi zvamakachiwana mukagovana mukapedza? Ndofunga mombe yaakapedzisira kutengesa munun'una wangu ibhuru. Bhuru iri ndakazoudzwa kunzi aritengesa, ndakaudzwa nemukwasha, ndakataura kuti bhuru rakatengeswa baba. Iye haana kundiudzawo, haana kana chimwe chete chekuti akwanise kundiudza kuti tinge vanhu tinoyanana, tichitaurirana pane zvinhu zvedu, magariro edu echivanhu, kuti tinge tichinzwisana zvitikuita zvinhu zvababa vedu, tichiita zvinhu zvamai vedu, kuita zvedzinza redu. Haana kana one kusvika nanhasi pandiri panapa mukoti ndichitaura naye, haana kana musi mumwe chete wakambotaura kuti mukoma tadai kumombe dziya dzamai uyo ari pano. So isusu babaka toda kukubatsirai. Hapana chekutanga chinofanirwa kuti chizikamwe. Nevanhu pachivanhu, mombe dzamai dzeumai hadzibatwe nevana vavakabereka. Ndochinhu chekutanga. Imi musina kutobata, makachena, but ngozi kana yaparwa nemunin'ina inozongotandira. But chakamakaita imimi, musatosvika pakutochemera kuti handina kuwana nhaka yamai vangu. Izvozvo izvo hakuna zvinhu zvakadaro. Nhaka inodyiwa yamai inodyiwa vari vapenyu, vari ivo vati, "Mwanangu, ichi ndechevazukuru vangu." Nhaka yamai inodyirwa kuvana venyu vamabereka imi, ndo kwamunodyira nhaka yavo, kwete kuti imimi vana vabva mudumbu mavo motora mombe dzeumai moti takapuhwa mombe. Dzinokupedzai rudzi rwese, handiti mapaona? So toda kuti tiende panhau yekuti mukuru mukuru hanga haigare bvunde, handiti? Nyaya iri apa, mukaitora dembe tembe, imi mese mapera. Inopedza vana, kupedza rudzi rwese. Hapana chamakaberekera vana, handiti mapaona? Saka ndoda kukubatsirai. Ndozviziva kuti mombe dzingave nyore kudzidya, pangaite zvana sekuru, kuna nasekuru ndyire dzisingavake, handiti mapaona? Saka tichida kuti pamunouya kumatare, uyai makakwana, umwe noumwe osumuka mudare aine shoko rake raanofanira kubva naro mudare, handiti mapaona? Nokuti kana tikataura kuti mukuwasha abvisa mombe yeumai, pairi kunoparadzwa, vanhu vaakuita madiro, mukuwasha haapo, hapana zvatiri kuita. Chivanhu ichocho hachiko, handiti mapaona? Mavatumira shoko vakuwasha, taakuita madiro vakuwasha, mombe yabhadharwa ikaripwa iri imwe chete, handiti? Inourawa kosara imwe chete, handiti mapaona? Chadzisingadirwe kuti dziwande mombe idzi, mombe dzine mutauro, kana kuti mombe idzi dzakashata mukurarama kwevanhu, handiti mapaona? Inoti imwe ikabereka, imwe yodii? Yourawa. Vanhu voita madiro, vodya chii zvavo. Hadzidikanwe kuti dzizowanda, dzizowana umwe anofunga kuti a bhuru iri dai ndaritengesa. Kana munin'ina wenyu akaita izvozvo, tichamubatsira nhasi. Hamubude muno tisina kukubatsirai, handiti mapaona? Basa redu isusu nderekuchengetedza tsika dzechivanhu. Kana tichichengetedza tsika dzechivanhu, pane padzisingasiyane, zvisinei kuti iwe unobva kupi, handiti mapaona? So ndanga ndichida kuti imimi, sekurondedzera kwamanga muchiita, mutsanangurire munin'ina wenyu dare rakateerera kuti, "Mambo, ndauya muno mudare one kuti ndinzwe kuti mombe dzemasungiro idzi dzakafamba sei. Ndochekutanga, ndiri kuda kuti munin'ina anditsanangurire kuti mukuwacha zvamakaita madiro akanga aripi, makanga mamutaurira here?" Handiti muchitaura muchidaro, muchitipa nyaya dzenyu dzamuda kuti mubatsirwe? Nokuti apa maa muchitaura nhoroondo yezvakaitika, hatina nyaya togona kutanga nayo kuti tofanira kukubatsira ipapo, handiti mapaona? Munhu paanofunga kuti ndakuenda kudare, pane kutukwa kwandanzwa muchitsanangura, handiti? Munin'ina haagoni kutuka mukoma, makuna kuna kuchivanhu chedu. Uyo haagoni kutuka inini, anotuka pandee ndisipo, handiti ka? Kwete kutondituka peya peya achituka ini, hazviite. Zvamakatosara muri baba, zvamuri kutaura hazvisi zvekutoda muchizvida musingazvide, ndimi baba vacho vakatosara muri mumhuri ipi iyoyo, handiti mapaona? Saka toda kuti tibatsirane nemi, munditaurire. Ndanzwa panapa muchiti mukwasha Mutede akabhadhara mombe yeumai, handiti ka? Pane umwe here akabhadhara futi yeumai, handiti ka? Kuda kuti vakwasha vaviri vakabhadhara mombe dzeumai. Chataa kuda kunouraya apa manje inhau yengozi inoti mwana weumwe munhu afiririra kuti ndoda kubvisa ngozi mumusha mangu, ndabhadhara mombe yangu yeumai. Handiti imimi vachona vabhadharwa mombe yeumai moita mahumbwe, munoripiswa nedare ramambo kana rabata vanhu vanenge vaine mhosva, kuti chivanhu chidzokere pachinofanira kunotangira, tochiita tichiteedza tsika dzedu dzechivanhu, so that mangwana hakuna mwana kana imimi pachezvenyu anozosara achichema munyaya dzipi idzodzi. Handiti? So tipei nyaya dzenyu muchidimbu, muchitaura kuti nyaya yandikuda kuti munin'ina apindure, nokuti zvino tikamutipindura kapa hatina kwatinoenda. Toda kuti apindure, toziva kuti apindura izvi. Moti ehe ndazvinzwa, imi motipupurira kuti ehe ndazvinzwa, hawo handozvazvakaita, aiwa pakanaka. Dare roona kuti pakafambiswa zvakanaka here. Handi ndizvo? Ndipei nyaya dzenyu. Ndoda kuti mutipe nyaya kuti munin'ina ndamuunza iye zvino, ndamuunza nenyaya yekuti pane mombe dzakabviswa nevakwasha, handiti ka, dzeumai. Handina kuziva kwadzakaparadzirwa nokuti ini ndini mukuru, handina kusangana nedare ripi iroro. Ndo nyaya yenyu yekutanga yandabata panyaya dzimwe dzese, yakakosha kudarika dzimwe, handiti mapoa? But nyaya yese ikange yagumbura munhu kana tisina kufamba zvakanaka kune munhu, tinotaura nezvadzo, handiti? So pane nyaya yemombe dzakabva kuvakuwasha vaviri, madiro oitwa akafambiswa sei, handiti? Pane zvinhu tuka zvakasiyana. Uyo Bheni, uyo musengi, uyo wamati musengi, ndanzwa mukwasha wamwanzi musenga, handiti? Abhadhara mombe yeumai, handiti? Madiro oitwa emombe dzakabva kwamusengi akafambiswa sei, handiti? Madiro ekwamuteda akafambiswa sei? Zvinhu tuka. Toenda pamuri kuti imimi akandituka, mahutukana evana vevanhu. Panhu panenge paitika chunhu hatitungamidze izvozvo zvekutukana, handiti? Chaitisa kuti mutukwe chii? Muri wrong here kuti musvikire pakutukwa? Ndo panonobatwa munin'ina kuti kweiwewe izvozvi kana mukoma aibvunza izvi ndozvingamutukisa here, handiti mapaona? So ndinofara vanhu vanofunga kuti ah no, kana matadzirana muri mega mukaona zvaramba, toenda kunotsvaga kwatinonopotera tobatsirwa, handiti mapaona? So nyaya yatinoda kuti titaure nezvayo pano ndo yakakonzera kuti umwe munhu azonge achitukwa kana kusangana nezvinhu zvaakanga asina kutarisira muupenyu. Ini pandinoda kuziva ndepekuti muchiuya kudare mauya here nanasekuru? Vanasekuru hatina kuuya navo, asi vanasekuru kwamutidi ndakavataurira nezuro. It was too late, maivataurira too late. Nezuro ndakagara navo pasi ndichitaura, but mashure musvondo rati oye ndane nguva ndiri kuno, ndane 2 months. Ndiri kuno pandakabva kuMuzarabani, saka ndandakangomirira nyaya yekuti chinzwe zvakamira sei. Saka ndakavataurira svondo rapera iro kwamutedi sekuru vacho kuti sekuru, kune nyaya yatakaizisa kudare yemombe dzakabiswa nemuzukuru wenyu dzakaparara, makambozviudzwawo here? Ndibva wandiudza zvavakandiudza kuti havana vana chavarikuziva. Saka ndavakadai vauya vanga vakandipromisa kuti ndikawana nguva ndifunga ndichinosvika, saka muda vanenge vakanganisika nebasa iri kwavari maini kwavo. Mutupo ndiani wenyu imi? Ini ndinoyera Mhofu Nyakudirwa. Ehe, Mhofu, dare iri harigone kufamba muri moga moga vana kudai. Ndoda kukuudzai, hapana zvatee tichiita, handiti mapawana? Zvakafanana kuti tiri kunogara kunoroodza, handiti? Ivo vana sekuru ivavo havagone kuroodza mwana wenyu imi, handiti, imi musipo, handiti ka? Iri dare iri kuti ritinakidze rigofamba zvakanaka, handiti ka, hatidindyire muzvunhu. Nyaya yenyu yakanaka zvisingaite, asi zvandichaita kuti zvikoshe, ndichati munin'ina ambotaurira, tozokupai mukana wekuti musi wa6 December, handiti, tinenge tadzoka kubva kuna November kumwedzi waMbudzi, handiti ka? Unganidzai vana sekuru, handiti ka? vauye mudare rino. Sei tichivada? Tinoda kuti imimi pachezvenyu musasiyiwe muchirwa. Paine umwe akauya akakolonaiza umwe achiitira mabenefits. Handiti sekuru vauya imahamupo, munin'ina aripo anogona kukolonizwa unzi ko kana uripo iwewe unoti James ane basa rei? Iwe ita zvifambe zvinhu izvi. Ndo rudzi rwevanhu vatiinavo nhasi, havasi kutarisa kuti right, ita zvifambe zvinhu izvi, tinozoguma tiri papi mangwana. Madiro anoda kupupuriranwa, handiti? Chandakurambidzai machibata inhau yekubata pfuma yamai muchiti zvinhu zvamai vedu. Kana mazviwanira muridzi wazvona azvivinga, handiti ka? Mupei zvinhu zvaani, asi momupa mashoko. Nhai sekuru, zvamakutora mombe dzahanzvadzi yenyu, chivanhu chamaita apa chatingasare takabatirira kuti pamakatora mombe makaita chivanhu chii? Handi mapaona inodirwa kana kufurirwa, handiti? Munhu achitaura nhasi tiri kukuyesurai, kukubvisai mudanga remwana, maakuenda mumusha menyu, tisawane nhunha kana mhosho dzamunozopa kumwana anga akachengeta pfuma yenyu, handiti? Nhasi taakutora pfuma yenyu kuendesa kupi? Mumusha menyu, zvichitaurwa muchinzwa, handiti? Mapaona zvotaurwa muchidii? Muchinzwa izvozvo, kwete kuti zviitwe ngekaverevere, hazvibude zvakanaka. Baba vamukorera, ndimi kamubati wenhingi wechivanhu mumatunhu edu ekwamambo ekwangezi. Mukaona chivanhu masangana nacho, munofanira kuchidzidzisa vanhu. Ndo basa guru ramakapirwa, kana kuti chijeke chedu chekuti muri sabhuku wedu. Ndo basa renyu iroro rekuti mukaona vanhu panenge pachiitika zvinhu, mukaona kuti izvi hazvisi izvi, vadzidzisei nekuvatsiura kuti no, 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 kana mati izvi maakuita, no, chimbomirai, taakutotanga tambosvika kunani? Kwamambo, because zvamakuda kuita apa izvi hazvisiri izvozvo. Ndo basa rasabhuku. Saka ndoda kudzoka kwamuri kuti nyaya iri kutaurwa nemukoma mainzwa. Toda kungoenda panyaya yemombe dzeumai chete, pekuti makavatuka. Handisi kuda kupasvika, tichazopasvika taakutsvaga kuti alright, chaitukisa mukoma ndechichi, noti tichachiona tega tisina kuudzirwa. Taurai. Ndotenda mupamombe nenguva yamandipa kuti nditsanangure. Ndofunga zvechokwadi, mombe idzi dzanga dziri kwamukwasha kwaMusenge. Mukwasha Musenge pavakaona ndaa nemusha inini ukoko, akati aiwa, taakuuya nemombe dziri kuti kumusha kwenyu dziri mbiri. Uyu mukoma ndokubatirana nemukwasha kutinha mombe kuuya nadzo. Mombe dzauya, irini vakasvikondipira iti mombe dzeumai dzamai idzi dzabvisirwa hanzvadzi yavo. Ndobva ndazotaurirawo sekuru vana Sinyoro vanove hanzvadzi dzamai. Vakauya vakadziona mombe idzodzo idzi, vakarerera Sinyoro, vakaenda, vakatisara vakachengeta mombe. Mukufamba kwenguva hapana imbouya kana kuzombotarisa mombe idzodzo. Ndini ndega dai ndinadzo mombe idzodzo idzi. Hapana chakaipa ipapo. Baba vasati vashaya vakazondidaidza vakati, "Mwanangu, handidi kuti usare uine mombe dzeumai idzi. Daidza sekuru vako vabvise mombe mudanga mako idzi." Inini ndakaita sezvandakataurwa nababa vangu, ndokudaidza sekuru, ndokuvataurira. Sekuru vakati, "Chirega ndironge, ndiite zvese." Ndofunga vakafonera mukoma iye, vakamufonera, haana kudaira. Nasekuru vakatraya, vakadii, vakadii, haana kana munhu waanombowirirana naye. Nyangwe baba vacho ivava akafa asina kuripa mombe yaakanzi aripe nedare ramupa mombe. Akavarova, akavatuka. Zvino vadaro, sekuru vakauya vakadaidza vazukuru vakwaMusenge, vekwaMutedo, vakati, "Uyai ndizokuitirei madiro." wekwaMutede akafona akati, aiwa sekuru, inini handichakwanisi kuuya ikoko, ndabatikana nebasa. Imimi itai zvamunenge maita, mopa mukoma wangu. Inini ndoita ndoziva kuti ndo zvamakatiitira. Ndo mhinduro yake hake yaakapindura mukomana uyu. Sekuru vakauraya mombe, vakaita madiro, vakapa vazukuru vavo. Vadaro vakazogova mombe, vakati, iwewe shamwari yekufudza kwanga uchiita mombe, vakandipa mombe. Vakati, inini ndine muroora wahanzvadzi yangu aivagezesa, achivagera musoro, achivawachira mbatya, achivawachira magumbezi. Ndakumupa mombe iyi yekutenda mukadzi uyu akandiitira izvi. Ndozvavakaita sekuru. Vakati, dzimwe chiregera inini, sezvo ndiri kure, ndotengesa, ndoita se ndosiya mombe imwe chete yemukaka. Zveshuwa vakaisiya mombe iyoyo. Mari yavakatengesa mombe dzavakatongesa idzi, vakaenda kumusha kwavo kuHwedza. Vakazondifonera vakati, ona shamwari, uya kuno tinde kuna mai guru ako, mukoma wamai vedu ari kuKwamarambinda ukuku, ari kuchengetwa nemwana wati vakura vakurisisa. Ndinovapawo chidimbu chezvatakatora kune zvekumunin'ina wavo. Shuwa ndakaenda ndikaperekedza sekuru, tikaenda vakanoona hanzvadzi yavo, vakavaitira zvavakavaitira, tikadzoka. Kutagara gara ipapo ndopane nyange iro bhuru raari kutaura kuti rakatengeswa, rakatengeswa. Sekuru vakanotora mari yavo. Hapana mari yandakambobata pamaererano nemari dzemombe dzeumai. Pakasara mombe imwe chete. Yasara mombe iyoyo mudanga, yamheno kuti yakakwara nei, bendekete iri rikazvimba kudai, isisakwanisi kufamba. Ndikavafonera sekuru, sekuru, ndozvaita mombe kunoku, haichakwanisi kufamba, kuti inde ichinofura ichinodii. Chikanzi, chirega ndiuyeko. Sekuru vakauya, akati, ngatsvageyo mabhucha nditengese, kana kuri unotsvaga mombe, kana kuti vakaenda kunotsvagira mberi. Asi mombe dzeumai dzese ndakaita sezvandanga ndataurwa nababa vangu, ndakapa kuvaridzi vadzo. Ndokwandakaendesa mombe. Mukoma wangu haana kana kuda kutaura nana sekuru. Akandibvunza ini, ndikamuaa, shamwari, enda unondoona sekuru vako utaure navo. Nanhasi haana kana chimwe chete chaada kumbotaura nana sekuru vake. Saka ini handisi kuti ndomuita sei. Aiwa, matsananguriro amuri kuita, muri kuitsanangura, isusu tonosara tisina mhosho yatinokunongedzai pakutsanangura kwenyu. Kana muchiti chese chakaitwa chakaitwa nasekuru, vachidai apa, vachidai, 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 zvakanaka. Asi dare iri iri manje, kuti risiye vanhu takachena tisinganongedzani, rinoda sekuru. Handi munopanzwisa sei tiri kuvada sekuru? Sekuru ivavo tinoitira mangwana. Kufa kwangu ini hakusi kufa kwomunin'ina. Nerimwe zuva pauviri hwedu kana kuti pautatu hwedu pane achakubatsirai munyaya ipi inoda sekuru, handiti? Sekuru vauya mudare. Sekuru, vazukuru venyu ka, chatisiri kuda pavazukuru kuti imi sekuru muri imi munofanira kuvhika miseve yevazukuru kuti vasabayane pachavo. Nhasi takudedzai mudare redu kuti mutibatsire. Mombe dzeumai dzakafamba sei nhai sekuru? Mubvunzo wandikuda kuti ndisiye ndakubvunzai ndewekuti vazukuru, vazukuru hongu, handiti pane vazukuru vana venyu vamabereka imi imi, handiti kwoita vazukuru vevakwasha, handiti ka, vari vabvisa mombe idza, handiti mapaona? Pane vazukuru vana venyu vamabereka imi, pane vazukuru vana vevakwasha. Munyaya iyi matimu maviri anenge achitamba bhora racho. Refure vari mbuya vavo vakafa, vakasiya nhaka yavo yeumai hwavo hwakapiwa nei nemukuwasha. Saka panapa tine vakuwasha vaviri apa. Ndoda kuziva sekuru, vachiita madiro vakaita madiro ani? Sekutaura kwandamboita, sekuru havo vakafonera uyo mukwasha Mutenda ari ku Muri kunzwa here? Asi Vamukorera. munhu akauya pamadiro ndi Musengi. Inzwaika. Musengi haapinde mumadiro ekwamudede, ekwamutede. Kana iri mombe iri kuurawa yemadiro ekwamutede. Uyo mhingi musengi anouya semukuwashanyina kuzoperekedzera chinhu ichi chichiitika. Handiti makoa? Kwete kuti vati tataenda kumadiro pachiurayiwa mombe yakabhadharwa naMutede. Handiti makoa? Madiro aya mungadai muchinditsanangurira kuti pakaurawa mombe mbiri. Handi muri panzwisa? Pakaurawa mombe mbiri. Saka ndiri kuda sekuru pano kuti sekuru hatiite chishona chisipo. Handiti makoa? Uyo akanga asipo Mutede uyu. Handiti ka? Ndiani wekwake akanga aripo? Mutede hapana wekwake. Ko chirango chaifanirwa kunge chichiitwa chakaitwa kunani? Handiti makoa? Ndo mibvunzo yausingapindure iwe sabhuku. Mibvunzo inopindurwa nasekuru tichivaudza kuti sekuru kana makaita chivanhu ichi makachipotsa. Museyamo mombe vakuwasha vaviri tiri kuita madiro, hatiuraye mombe mukuwasha umwe chete togova kune vanhu hatidaro. Handiti kana kuchinzi muzukuru kwakaberekwa kana kuti vazukuru vekuvanakomana tiri kuvapa chidya. Handiti kureva kuti vana ivavo vari kupuwa zvidya zvingani? Zviviri, noti zvichibva pamombe imwe chete, kuti cheuko nechekuko. Handiti kuvana vazukurukadzi vari kuitwa zvipi pachigotwa pachidyo haidiwe kuti kwanzi iite muromo nyama iyi. Handiti mapanzwa? Tinonzi madiro tese tikakurukura kuti akanga achitoita zvake madiro. Kuratidza kuti munhu was not control. Hakuna aimukontrola kuti ausaitei. Aiwa, munhu wese aisununguka kuita zvaanoda. Saka kana takauraya mombe imwe chete, handiti bvunzai sekuru venyu pandisiri, moti nhai sekuru ipo paya paya chivanhu chechi chafamba sei? So imbwa mbiri hadzitorerwe nyama. Dai uyu mukoma akanga aripo zvichida ndiye aizotiwo nhai baba mudiki uya timbotaura munin'ina apa pauri kuona apa chivanhu chiri kuitwa apa chingave icho here? Vakuwasha vavaviri kureva kuti apaifanirwa kuurayiwa mombe mbiri here apa kuti tiite madiro emukuwashawo nemukuwashawo? Handiti kuvhanga mukaka hurangano. Yes. Madiro chaiwo chaiwo habatanidzi. Kuti vamusiyama nekwamupa mombe vari vakuwasha vakapinda. Ukama uri kungowanirana. Ndizvo. Haubatani. Chimwe chandaona chaita sokuti charesveka, kwatorwa giraji rababa namukoma rikasunganidzwa. Munun'una akatanga agara pasi nemukoma dare ravo sevana chete. Yes. Musati maisa sekuru mukati, musati maona chimwe chamabata, motaurirana mowirirana kana kukonana musati maenda kuna sekuru. Yes. Asi kana mukatora giraji rekuti mukoma anga asingawirirani nababa, baba vakatiti mhepo haizozvizivi manje. Saka ipapo tonasa kuti musiye nyaya yekukonana kwamukoma nababa kunze, motaura nezvepfuma yakazvimiririra pauhwenyu imi, nokuti imi hamuna kukonana, asi baba namukoma ndovakonana. Ivo vanozviziva here kuti kukonana kwamukoma nababa paari kunopfeka nhingi chinonzi chivanhu chiya nhai nhingi munhu akonana nababa anozonotanda botso. Handiti ngatiti pari kunotandwa botso anenge achiriperekedzera ndiani? Vanozviziva here kuti ndo vanogona kutozopfeka masaka achona uyu afa? Nevana vavo, vana vavo. Saka chunhu hachinzi kana kuda kupembedzwa kunzi chaitwa nemukoma. Mukoma atukana namai, saka ndezvemukoma atukana namai. Mhosva kana ichiparwa vamukorera inosorerwa mhuri. Hazviti mapona inoparwa nemi, handiti ka? Yopedza kusvika pakamwana ka innocent person kasina kana chakanoziva. Handiti mapona? Saka nyaya yenyu vana Shava, dzokerai kumba mune rimwe tiri kuda sekuru mutamba padziri munyaya ipi iyi. Handiti chivanhu chakaitwa, which is fine, but in a wrong way. Handiti mapaona? Toda kubatsirana ipapo, nokuti ndo patinosiyira mhuri yedu manje mumusha. Takungonzwa nzi kwamukorera, he, kwamukorera. Hatidi zvinhu zvakadaro. Mashura chaiwo, kunzi munhu akangoti regai ndinocheka vhiri rangu kunodai so, apwanywa nemota yake. Saka vedu wee, vana mhobvu, tokukumbirisai, chirongai dare makabatana semhuri. Kuvengana hakurambidzwe, but kana masangana nechinhu chinoda kuitwa nemhuri, mukachiita umwe ari kwake, umwe ari kwake, chinhu ichocho hachifamba. Hapana zvatee tichiita. Tinoda kuti vanhu vakasvika, pangave parufu pamunenge muri, vobvunzana kuti muri kuona here hombarume iri pano nhasi? Ha, pafa mukono. Ha, vanhu vototi no, vanhu ava ava kutadzirana, kutadzirana zvavo, but panhamo here havasiyane. Vanoronga matare, nokuti hapana paanonoronga uine vanhu iwe usipo. Munin'ina paanozonoronga mukoma asipo, munototi mukoma uyai, muchiratidza nyika kuti no, kutadzirana kutadzirana, but kana tawana dambudziko tinoribata tiri pamwe chete. So nyaya yenyu iyi haisi nyaya diki yatingatarisire pasi, kana kuti tichitaura nemi, totaura nemi tichingogura-gura kuti ngazvitibude. No, inyaya yakakosha kwatiri pachivanhu zvakanyanya. Ndo nyaya dzedu chaidzo chaidzo idzi. Handiti mapaona kuseya? Makunaurira mambo kuti mhuri yakaitirwa mandiro ndeipi? Yekwamutede here kana kuti yekwamusengi? Kwamusengi. Very good. Saka vekwamutede ichigere nyaya yacho. Iyoyo inoda sekuru. Sekuru, hapana chamakaita. Nyangwe mombe dzakaparara, kana musina makazonodzimutsira kwamakadzimutsira, endai muite madiro makanangana nevana. Handiti mapaona? Vekwamusengi kana vakanga varipo, fine, makaita zvamakaita, tozvitenda. Handiti mapaona? Kugova kwavakanga voita kuti muroora akandigezesera hanzvadzi yangu, handiti iye muroora akaripiswa here kugezesa amwene? Akaripa zvese izvozvo. Munofanira kuudzwa nesu kana imazvipotsa. Muroora ndiye achifanirwa kutanga aripa, handiti? Tozochimutenda in return. Handiti mapaona? Ndine urombo zvikuru kuwanda huuya, asi basa randakabata, veduwe, handaifanira kubata basa rakadaro. Mbudzi yangu iyi, handiti mbudzi inoita $35, muroora abhadhara $35, handiti? Isusu manje tochinoti a, asi basa rakaitwa nemuroora ibasa rakanga rakanaka, atoda kumutenda nemombe iyi, handiti? Asara aane $265. Haachafunga kuti ndingati ndagezesa muroora inhingi amwene vangu ndobhadhariswa. Aiwa, chivanhu ndo zvatinofamba chichiita. Saka hatidi kubatwa mautauta. Shava. Ndoda kuti nditaure panyaya yevaroora. Nhau yevaroora iyi, kana achiti mudzimai wake akazobhadharwa nasekuru, ini semukomana mukuru, ndinofunga mai vedu vakarwara 1974 nechirwere chepfungwa, ndokuenda kumusha kwavo. Ini ndakanovakira kumusha kwana sekuru ava nemudzimai wangu, ndichigara namai vachibikirwa sadza nemudzimai wangu. Anoziziva kuti ndakaita musha uku, ndakazotengesa musha wacho, handi? Pataifunga. Saka nagarege kuti batanidzira. Zwaira pandiri kudai ndepekuti mibvunzo yakanangana nasekuru ngatiibvunze kuna sekuru. Kuna sekuru, zvamakanobhadhara mombe kumudzimai weuyu, handiti ndiye ane basa ramakaita, rakaitwa ramakaona? Ko iri rakaitwa kubva gore rakati kusvika pakati apa, makanga muchizviyeukawo here kuti pakaitwa iyoyo? Sekuru ndo vatinoda, haidi imimi vega vega. Saka nyaya yenyu toisiya pano, yodzoka musi wa6. Sekuru vari chii? Vari pano. Ndotenda kwamambo. Zvakanakai.